Indaba ndakaruwa mama itei Chipfeve mkazi wemunhu awira uneruchiwa tinokuziya uneruchiwa nhasi wazowira mukomba uchiringa vanototambisa chiuno taida kudzidzira Chipfeve kudzidzira Chipfeve asi kwatiri ndichiri kure anotoda vane mushonga wezvikure usazopembedza munyama chinenge chipotorora uchiramba zuro ndizuro ndakakuona kubvawa vakatsamwa uchiwainisa hure ukandizonya ukati ndisarewa yezvekuno inenge yakwana sama uri kushamba vakaponzwa ukutadza kushama zawira uneruchiwa tinokuziya uneruchiwa nhasi wazowira mukomba uchiringa vanototambisa chiuno taida kudzidzira Chipfeve asi kwatiri ndichiri kure anotoda vane mushonga wezvikure ndakabata mumwe makadzi ainge masvingo ejeriko ndataziva kuti mukadzi wemunhu ndakazotongodzwa ndabatwa bunzu reziponda chivandati pama bunzu heti dzina timbo ngare zawira uneruchiwa tinokuziya uneruchiwa nhasi wazowira mukomba uchiringa vanototambisa chiuno taida kudzidzira Chipfeve asi kwatiri ndichiri kure anotoda vane mushonga wezvikure usazopembedza munyama chinenge chipotorora uchiramba zuro ndizuro ndakakuona kubvawa vakatsamwa uchiwainisa hure ukandizonya ukati ndisarewa yezvekuno inenge yakwana sama zawira uneruchiwa tinokuziya uneruchiwa nhasi wazowira mukomba uchiringa vanototambisa chiuno taida kudzidzira Chipfeve asi kwatiri ndichiri kure anotoda vane mushonga wezvikure ndakabata mumwe makadzi ainge masvingo ejeriko ndataziva kuti mukadzi wemunhu ndakazotongodzwa ndabatwa bunzu reziponda taida kudzidzira Chipfeve ndichiri kure nemushonga wezvikure ndomotekero matsiripi mapiri cheukwana joni kumperu ndokwanowanikwa taipi ye anondirapa uya nechapa uyaunzwa apa unachi yoga iwo majika yoga zvimupesa enda dewangoita wazvisiya Usarudi bebi yangu. Ndingefanele chikuresera nacho zinzo. Bebi yangu erero kucheyo.